Tete Masivanda vadecider kusenda message kuna Sir Wicknell vakati bodo inini handichada mugoti unopuwa anyerere ndafunga kuti mwana asingachemi anofira mumbereko. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vataura maprojects akasiyana siyana avaita. Vari kuti ivo havasi kuda benzi nekuti havadi kuita bling asi vari kuda chimota chirori chekuti vagogona kusenga maproducts vachienda nawo kutown. Madungwewo ataura zvimwe zvakati aiwa ndipei chero akwaya yamuri kuda kundipa iyoyo. Dambudziko nderekuti foni yatete Masivanda yaramba ichipinda manotification munongova forgivawo apa muchiteerera kuti vari kutaura kuti chii. Pamusoro ise Wicknell ndauyawo ininiwo tete Masivanda ndauyawo tete Masivanda ndine unyoro ndakazvininipisawo kwamuri e, ndikati arege ah, ndizvininipise hapana chakamboipa pakuzama Hapana chakamboipa pakuzama nekuti vamwe vangashamisike kana kuti vamwe vangazopedza vozonditukira izvozvi. Hapana chakaipa, chero shoko rangu ndasvitsa hangu. Ndinokumbirawo sewik nokuti musazobatikana henyu kana kunditorera nepasiripo. Ndatouyawo nemwoyo wese, mwoyo wese kwamuri. e, sewicknel handisi kuti nekuti vamwe chichi e, ndikuona hangu kuvaimbi imbi uku kuvaimbi imbi uku e, vamwe vari kungopuhwawo tikangodaiwo kwete kuti vamwe vari kupuhwawo kana kuti chii tikangodaiwo facebook kudai a ah, uri kusanganidzana nemabhenzi uchisanganidzana nemabhenzi e, chekutanga ndoda kukutendai chaizvo nebasa guru ramuri kuita Ndinokutendai nemoyo wenyu iwowo rudo e, ngazvirambe zvakadaro. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mwari varambe vachiwedzera pamuri kutapudza. Ehe. Ende ivavo ndofunga ndatoona kuti vanenge vachingopiwa vari kungopiwa vachingonhongwa vachingosarudzwa vachingopiwa ndopai panoshanda kuti mugoti unopiwa anyerere asi mwana asingachema anofira mubereko e, ndauyawo seweek newo inini tete masivanda ndinogara ipo pano pazimbabwe apa e, ndakambenge ndichigara muharare harare yakandisvuzvisa e, zvokuona kuti upenyu wagomera ndashaya kana chekuita kana pekudii kana zvekuti izvi unongedzwa wokunzi yowee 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 nhamo yako kudai kana yakusvika pekuti e vategei zvenyu asi hatingazvitedzere hazvo vanhu vagara vanongotaura ndikati ndoita sei sezvo even president vachitaura vachiti a ah, ivhu ivhu rimai tichikurudzirwa kunzi ngatirime ngatidai ngatidai ndakati a ah, regai ndende ndinozama izvi zvemuvhu izvi ndimboitawo zvekurima rima ndichirima rimawo e, ndichiita maprojects projects kunyange amai chaivo ndinoona vachi e, vachikurudzira e, maprojects amai vedu ehe vachikurudzira vachikurudzira saka kazhinji kacho chinowanzoitika pakukurudzirwa kana maprojects kana chii ndakamirirawo chero e, e, madzimai maprojects acho anenge achida cheuviri mm. ndambenge ndaisa post yekuti ndiri kukumbirawo benzi ndikazogaya futi ndikaona kuti sezvo inini ndakuita tumaprojects ndiri kutotangawo zvangu tudiki e, kurima ndakatorima bhinzi ndakakanda pasi shuga bhinzi idzi chero mukauya munosvikaona kuti bhinzi dziya dzaakutotumbuka asi nenyaya yekuti e, pandiri kuitira bhinzi idzi mvura yezvinezvi yakabva yandirasisa ndobva eh, eh, bhinzi dziya dziya izvozvi izvi zvekuti pakapedza kana one week kana chii dzinenge dzarira handina chande ndakaita mvura iri kundiitira shoma saka panenge pachidiwo chi mabhoho huku idzi ndikadzitengesa sezvo ndakabuda muharare e, huku dzacho ndinenge ndichidaka kuti makeji ndikaisa ma, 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 mugoti mwana asingachema anofira mubereko kune vari kuti mugoti unopiwa nyerere makeji aya anoda kuiswawo kana mukarori saka ndauya ndiri kukumbirawo sewikneo kuti bhenzi izvi zvinganzi a ah, pamwe ndiri kuda kuda kuzviita hameno izvi zvekuda kuda kuda kuzoda kushaina shaina kushaina shaina ini handisi kuda kushaina shaina Ndiri kuda kutsvaga chinoraramisawo mhuri yangu neniwo ndichirarama. Saka kana zvichigonawo kukumbira panzvimbo kana yebhenzi, kana mwoyo wenyu akasununguka kuti bhenzi ndoyamuda kundipa, aiwa, hapana chakaipa, hapana chakaipa, ndinofara nekufarisisa. Asi pabhenzi, chero mukandipawo kari karori, karori kekuti kana bhinzi dzangu ndakuda kuendesa kana kunana National Foods uku nekunana GMB uku, ndinokwanisa kukandawo masaga angu ndichiendesa chii uku kunhingikiri uku kuGMB uku, ndichienda ndichinotengesawo chi zvirimwa zvangu. Saka ndiri kukumbirawo bhenzi. Bhenzi, pane bhenzi yandasanganidzana nayo manje manje apa, yanga yakaita yanga yakaita black Benz. Kana chero yamune mandipa, hatidi kuzodaika, nekuti kana uchikumbira haungabva wada kuda kusarudza sarudza. Asi chikumbiro changu chiyanga chiri pakarori, karori. Mukazondipawo mashereni pamusoro, mashereni aya ndendida kutengesa mafertilizer. Ndoda kutengesawo mafertilizer nekuwedzera kuti project yangu ikure, nekuti pandiri kuitira basa, project yangu ikakura, pari zvino patori nevarume vaviri vari kushanda vane mhuri dzavo. Ibasa woka randatopawo vamwe, mhuri dzimwe dzaakutorarama nekuda kwekukurudzira kuri kunzi maprojects ngaitwe, maprojects kandaita. Saka ndaisawo vanhu apa, ende project rangu rikati wedzere, tichiwedzera vashandi, kuwedzera vashandi uku zviri kukamurawoka vanenge vakagara vasina chekuita, vaive vanenge vachionawo mabasa. Saka ndati ndikaramba ndakanyarara, hameno kuti zvinoita here kana kuti aiwa, kana kuti ndichapiwa, handizive. Asi chichemo changu ndasvitsa kwamuri, ndasvitsa kwamuri seWicknell kuti ndibatsireiwo. Kana muchida kutuma vanhu venyu kuti vauye vasvikoona pandiri kuitira basa rangu, kutaura kunoku ndakatoisa malettuce, asi malettuce andakaisa aya akatobuda kare. Ndiri kuita dambudziko futi remvura. Saka zvemvura zvacho zvakanzi zviri kudiwa mari. Panapa hongu tinouya panapa tichiita zvemapeji, mapeji acho haana chaari kutipa, haana chaari kutipa. Saka anozongotibatsirawo tiri sesu kudai so, kuzongoshambadza, tichishambadza, tichishambadzawo zvatinenge taita. Saka ndiri kukumbirawo, nekuti zvinezenge ndakuda kuzoti ndizoshaina shaina nebhenzi. Ina handisi kuda kushaina shaina nebhenzi. Ndiri kukumbirawo karori, karori kana chero kanongo mota chero yakango yakavhurika kuseri, yekuti ndinokwanisa kungoisa keji dzangu. Kana ndaisa keji yangu ikoko, ndokwanisa kupota ndichitakurisa huku dziya kusvikira nawo ndaita sewo ndakura. Hadzi matadza enyu apa. Mugoti unopiwa vanoda kuita migoti, itai migoti.